kana achitamufukunura kuti aende kunoongororwa kuti chii chakakonzeresa kuti afe. Mutumbi wanga uri kurutivi, panga paine chibhaketi changa chakaiswa mvura nezvihembe hembe zvanga zvakaiswa imomomo. Saka izvozvozvo zvatakurwa zvaenda kunoongororwa kuti manga munei, nereza reza dzanga dzakaiswa mubhaketi imomomo. Aitaura zvaanoda sonesinzwa kuti munhu haana moyo, munhu asina moyo. Masvondo apfuura takauya pano tichiratidzwa rinda rakanga rakarara mwanasikana anonzi Hesel. Avo vana mai vakataura neushungu kuti mwana wavo akavigwa musi umwe chete waakanga afa, mai vasina kudziva, vasina kuziviswa. Havana kupiwa kuti mwana wavo chii chakaita kuti asvike pakushaya. Vana baba munini vanova vanin'ina vababa vaHerzel namai vaHerzel nhasi vanga vari pano, apo mwana wavo mapfupa ake anga achifukunurwa kuti aende anoongororwa kuti chii chakakonzeresa rufu rwaHerzel. Mapurisa bhazi rauya rakazara hama dzaHerzel uyewo nemapurisa. Panga paine motokari hombe yanga yakatakura mapurisa zvakare nemota zhinji dzemapurisa dzanga dziri pano. Tataura nababa munini vaHerzel vati ivo vakatyamadzwa kuti murinda manga makavigwa mwana manga mune zvinhu zvanga zvisisanzwisisike zvinosanganisira reza, bhaketi, izvo zvatorwa kuti zvine zvinoongororwa kuti chii changa chiripo. Ashaika uyu mwana wemukoma wangu inini, saka mafiro akaita ndiwayo ekuti akangofa pangovigwa zuva iroro. Zuva raakafa makuseni kuma 1-2 anga atovigwa mwana iye. Saka ndo zvimiro zvaita kuti tiuye kuzomufukunura nhasi. Saka nhasi tamufukunura kuti aende kunoongororwa kuti chii chakakonzeresa kuti afe. Saka ndo patatakura iye zvine zvipurisi yamutakura vaenda naye kumochari. Saka isusu takutongoteerawo zvedu kuenda tozonzwa kuti zvinenge zvakamira sei. Aiwa pa vana vanga vachifanira kunge vachitorwa kunoku, hatinokwanisa kunge tichivatora. Vakasikabva vavigwa vana ivavo havana kuwanikwa panzvimbo. Pataenda kunonovatsvaga tasvika gonhi racho rakatovharwa, pataridza kuti hapana vana. Mwana uyu akashaika last year musi wa12 November. Saka ashaika mukoma havana kukwanisa kutizivisa kuti mwana uyu ashaika. Saka isusu netsvagiridzo dzedu ndo zvazoita kuti nhasi tisvike pakufukunura mwana kuti tinzwisise kuti akafa nei, but ainzi akafa musi wa12. Chaitika nhasi panapa tafukunura gomba, tafukunura gomba tichiona kuti mwana akafa sei. Taona muine chidhishi changa chirimo pasaidhi mugomba paguva. Mutumbi wanga uri kurutivi, panga paine chibhaketi changa chakaiswa mvura nezvihembe hembe zvanga zvakaiswa imomomo. Saka izvozvozvo zvatakurwa zvaenda kunoongororwa kuti manga munei, nereza reza dzanga dzakaiswa mubhaketi imomomo. Saka zvanga zvakavigwa zvese nemunhu iyeyo. Saka vanotakura vaenda nazvo kuti zvinonoongororwa kuti zvakamira sei. Mai vakanga vachitaura kuti ivo vakanzwa kuti mwana akanga akazvitakura. Pavafukunura mwana akavigwa pake here kuti akanga akavigwa namai vake imomo? Aiwa no, izvezvo hatina kuzokwanisa kuzviona nokuti mapurisa obva vati ya sikireti yedu. Asi chataona ndechekuti panga paine chibhaketi changa chakaputiridzwa zvinhu mukati, havanozokwanisa kuti tione kuti manga munei. Asi vangozvitakura vakaenda nazvo zvese kuti tigone kuzoongorora kuti zvinei. Panewo vavakidzani vekuno kunyabhira vauyawo pano panga pachifukunurwa Hesel vati ivo zvinhu zvinorwadza zviri kuitwa mupurasi rino iri. This man is a devil. A very good devil. Muningina wa Satani, munomuziva? Noti muningina wa Satani, mukoma wa Satani. Munoregerera munhu akadai so? Ukamuregerera munhu muningina. Rafeta rakagara apa munhu unoramba kuti musungwa here? Kaunti munhu, of course munhu ane freedom of speech handi. Vatora rafe kuti chii? Atoranzi imi dai tanga tichimwa madrinks pana padai muri pano. Maya pana apa mudoma bonze yabudana naye kupi? Are you a human being? Unofunga? He's a very good devil. You can't even respect mtemo wacho wacho urudwa kwanzesa kuti ufuku pano mafuro. Kana ndimiyo. Omure kwano moreke. Izo achamise izvi, izvi achamise. Angunopiwa 2 years, 6 months, 1 month, 1 week kuje kwabva dzoka.
Ishimaireve. Ane mazuva? Ana kana. Pane baba mwana nemukwasha. Mari anawe. Waisonga kuti pato pane baba mwana. Satanist iwe. Uyu mukwasha anga hanasi anga chingoti zvabvunzwa ndo zvaitindura. Baba vanhu vatova zvavanoda. Anza ndina hama ini. My name is Vanhu. Ishimaireve. Ndotora chokwadi ndizvo. Temwa mushanda ngauye level. Kana nemari. Andika. Ngauye level. Ngauye level. Pakarwa mapurisa uko kasaka kiki kune kiri budiriro. Andika. Arwa mapurisa uko akana makore mangani mujeri. Akabuda vakamuregera. Auya gara panapa. It's illegal. This is illegal settling. Andika. Vamuregera andi. Vamusunga izvezvi. Azvishamise nekuti anogona kunge. Izvo ndinyaya yakagarwa makore mangani. Is a very good Satan. Yeah, garo makore mangani yai. Yagaro makore mangani. Yagaro pa Nyabira. Andi yagariro. Nasi yabuda andi. Nasi yabuda andi. Nasi yabuda izvezvi. Nyaya nasi yabuda. Yabuda kuti member ncha pa chinjwati. Ari kunanga ipo mombe. Achipo ambudzi. Barume. Ama dzangu munyika muno please. Ngati dzibvise chino corruption. Mese mukutora makamba. Most corrupt people muno ndo vanhu vanhu vachipo vafugura vafuta. Vanogona kugara futi nyaya iyi. Makona kwasina kwaenda. Zvakufadza ichipa 2 years munhu akagara akagara result re postmortem hava vaberekika ngatidzive kuti tiregara munyika tine vanhu timbozi funga kuti mwana afukurwa dai ari hanzvadzi yako dai ari mwana wako dai ari muningi na wako how do you feel unonzwa sei sizvaona zvakufadza unonzwa sei pamusaka pemunhu wani unonzwa sei pamusaka pemunhu wani one human being one person kana kutonyorai ka one person izvezvi ndikuenda kunyabira zvino vanhu musadaro imi hama dzangu please mazimbabwenzi ngatibata nei vanhu ava ngati kana ngatiti munhu unoziyana nai ka zvikupera nhasi zvino vabve muchinzi kuchitenderesa vaite vanhu kwavo handiti pamukusaziva kana kupirwa pfungwa zvinoitika pamuchirenzi inoba pfungwa dzevanhu hatiziva pane kune satanizi hodza mukamana ka statement mukabvunza kamana kakadai panapa izvezvi zvamakabvunza panapa munobvunza kari apa nokupa same statement munobvunza kari kumendo nokupa same statement munobvunza kari kutoge nokupa same statement one statement one question same answer kutenga vano chikoro kuti 1+1=2 vese ndozvavari vano andi ngavadzidziswa arikudzidziswa navachisungwa ngavasungwe kunyanyanya vanhu varume vakadzi havana mhosva varikumbunyikidzwa vakadzi mune problem dzamune marights vakadzi vakawandisa vati vakadzi chamuzve marights Marisi munoma mazipaka marisi vakadzikarwa mukadzi wangu ndinorona ndim stocks asi vakadzi varikumbunyikidzwa mukova regerera varume vangu vati they must go to firing squad vafe they are stupid varoi vanhu ava matakati ndatorwadziwa ndinenge fanike mwana wangu manzwiza vanhu please mazibaba ichimairi akabuda mujeti rachokwadi dzabva munomuka mutemo wacho katatozoziva kuti nemutemo wacho kuti kune corruption kwazi ngavatonge nyaya zvinoendera munhu asi raitwe akarova mapurisa vamakore mangana vakamba 2 years akabuda akauya akagara panapa unooneka mwana kakadai so kachitiridza mugadheni kakadai so kakabata kachigubhu ka 500 mil so kakudiridza mugadheni mwana anzwisisa mwana basa remaoko basa remaoko munhu akadai abereka hama dzangu let us unite and free our country chataka chokuti mapurisa vatikumbira kuti pane zvirikuda se zvoda kuitwa tokumbira munokwanisa here kunotibatsirawo hatina kuita se hatina kuramba tikatekete se Rikati ende zvotiri vagari vemupi vomuno munharaunda vomunyabira handiti chokutanga ikunyaya tauya handiti tasinonyanya kuziva kuti nyaya ndo nyaya iri kupi iri kunoko tangu ndizvivhaya ibozi ndikakanganisa hama dzemufi ndodza kumbira mapurisa kuti vatitsvage isusu tizobatsira kuti mapurisa vati nokuti imimi ndofunga vanenge vo mataura anga kuti hama dzacho anga kuti nokuti isusu tikanobata tenge fata temba nebodhi yechi yemunhu kuti isusu tiri hama dzechi hama dzemunhu Saka takatora mumwe munhu asina basi nezvizvi zvanga kuita zvinhu sei anongosezva chi zvazviri zvaona zvazviri Saka isu hatina kuramba tazvina kuti zvikauri ndopata zvina zvino kuti ndo zviri ndezviripo Imimi nyaya iyi kubuda kwayaita ine mashondo apfura ndo nyaya yanga iripo Isati yabuda maisaziva here imi kuti ndo magarirwa arikuitwa pano pa plus sezvo muchiti imimi munogara muno munyabira Ya ndogara muno munyabira but kuno kwandira chandaida chandaifambira kuya kuno Asi maiziva vanhu tinovaziva tinongoziva kuti vanogara kunonzi kukenani izvo ndoziva kuti taiziva kuti vagara kukenani vese havapfeke matirauzi kana kana muri makachina ndebvu dzakareba kusvika makumbo kana akaita se havapfeke tirauzi vanofe kana iwork suit chaichai chinenge chiri chii chinonzi akaita ndiona zvakaitai inenge akadamburoko havabvumiri kupfeka tirauzi kubuda kwaita nyaya iyi imimi sevagari vemunyabira chii chamuruda kuti chiitwe nekuti tiri kuona kuti panapa pafamu racho rinogara mhuri dzakasiyana siyana ndatofungidza dai zvaikwanisika
vanhu vaifanira kudispeswa voita mumwe nomwe kwake kana iri chechi unosangana kusvondo nokuti mukanatsokunzwa nyaya dzinobuda panapa kubvabva kubuda nyaya unonzwa kuti imimi handidya muri apa muri mudzima yangu handidya ndikasvika uyu akasvika mapenyu akaisa tsimbo padhoo handifanira kupinda pamenyu ndosaka vasingatozihanzi ndosaka vasingatozona best certificate nokuti haaziva kuti mwanatoa best certificate mwana wangu here kanti haasi ndokuti ndikasvika uyu akaisa tsimbo pamusuwo penyu imi handifanira kupinda mbeimo ndoziva kuti mbamuna baba vakuita basa handimuona manje ndisaka vasingatozona chi bhozi haasi kuzoti mwanatoa best certificate ndewangu here kana kuti haasi wangu taona muchitaura neshungu chii chakubata imi ndozondirwadza because chinonyandirwadza ndechekuti vanhu vari kumbunyikidzwa vanhu vadiki nevanhukadzi ini ndiri munhu womurume ane manzi ndiri munhu womurume ini asi ndinorwadziwawo kana mwana mudiki achishungurudzwa nemunhukadzi nekuti vakadzi kunyanya nyanya vakadzi kukura kwedu isusu handizi takakura pedu kuti vachirova vakadzi kuti mukadzi kuti anzwa anorohwa handizi ndozvinhu zviri kuitika manje kuti vanhu ava manje vanenge vachingoti nekuti ndikuteerera baba kana mutemo wekuchechi handimona asi tiva kutoziva kuti munhu ngamire vanhu kodzero dzemunhu ngadzive zvinoita se dzinoremekedzwa handimona uyu izvinondishamisei pana sinoti zvinenge zvine chibatwa mukati mukatasa Ishmael nezera rake neni hatinonya kusiyana handi mukatasa Ishmael anofanira kuti 54-55 iye ndine 50 years 54 handitya akandisiyana 4 years asi ukatasa vanhu vakatorera pfungwa vamwe vacho kuma 8 years sapanaoti zvinenge zvinobatwa chi mukati mabatsira emimi pakufukunurwa kweguva iri aitazobatsira kuvhara kwataitao omazobatsira kuvhara hamuna kuona kuti mukati mamakamira aiwa tamukati tamuona zvedu vazotidzinga mapurisa tisini mashandiro epurisa hatiyazive zvavo bhozi pafukunurwa pese pazonona matanda nokuti vava vanoisa tonira woisa matanda woisa munhu uko wobva wavhara samapurisa pazosvika pasvika pastejiyo tanga tiripo zvichiitika asi pasvika stejiyo kuti matanda akuda kuta se akuda kuchibviswa chiremba vanga aripo akuda kuita basa rake ndopatinzi aiwa wese asiri mupurisa ngabve papi ndopatazopata kana kugara kunzo satazondipatazomirapa tichiteerera uyu mukuru uyu andianzianzianzianza chikurune kana munyika mune mutemoka ngaushande basa ravo aitaura zvaanoda sione sinza kuti munhu haana mwoyo munhu asina mwoyo chikurune ndiani ndiye atezana kasikakangasa kunzwa zita ndiyani mwana akavigwa vataura kuti kudii anzi ndivaita ndokudzaaidaanga ida kutenga chimwa madrinks panaba dai muri pano saka mii mafupa yamuka yafungura mwenda nekuti handina hama ndomutemo wechechi yawe yekukenani ukangoya kukenani kunoku hausina hama tara angu ndinonzi Stella Musha kana musati maita subscribe tinokumbira kuti muite subscribe kuti mhuri yedu irambe ichikura